Chiurechi. Muchinda tese. Muchinda kudi. I'm aiwa hope dzacho dzadarota nhasi hope haiya saka ndichiri pabasa Paroteka. handiri kuzwa shamwari yako iyi yechuno chidiki ine iyi kutezva kutekwa iyi kuruiza Yadi. ndiri kutonzi ndirare nayo ini ndakasarara nayo ndofa Utonzi nani? upe vadzimu wangu andiviga so ndati ndida kurara so zvakanzi muchinda tese chiurechi muchinda tese muchinda kudi. I'm telling you zvaitika nhasi zvaitika zvakanzi muchinda kudi naye unyari ndikukutaurira zvaitika iyo nharo ndedzeko taura chinzi ndikati ndakudedzwa kunzi muchinda zvadiko zvino zvakanzi wotorara nei neshamwari yemudzimai wako wakasadaro ndaona mazuva ako apera saka yaudara naye uda kuti ndiparare parara unopenga kana uzoti chii tuita kunge tikupesana handisi kutoda kuzviita saka usaita shonga ningirikine ationa kufa ka rufu kwero rufu rudiki rwaunenge wachipa saka inini ndofa hamwe usara saka nini ndofa manje unofa hawo nestress ka okumana mune rudo here chiurechi chabata musoro ichi hakuna chambonzi muchinda nani chiurechi aiwa alright kuti sisi tova tati tafamba toba tafambira nyaya idzi kubvanza chinzi chokwadi ngatifambe totangira ipapo unonyara iwe wazo ndinonyarira ikoko hazvina basa vanhu vanotorota zvinhu zvisingaitiki nekuti zvako ndizveshuwa plus hope zinoita vazipesa kana ndiri nini ndiri kuzindirare neshamwari yako unozviziva sei aiwa kaipapo ipapo iwo kana uchinziwo ndiwodurara neshamwari yako ndototanga ndatokuuraya zvobva zvakuita unozvizere kuti hope zvinoita vazipesa iwe unogona kurotera pamwe ipapa ngatifambei usati ugona kuvatorotera nini alright ko takambozama zvokuti inini ndiite zvacho zvokudiwa no hope dzine dzichiroterwa inini kuti nini ndiite sei ndipinde neshamwari yako haipa panorema ndobva ndoona kuti taakutokubhura rizvi no kutorera hope dzako handiwo warota chinotinzwisisawo ipapo kunzwisisa kuti chi over my dead body ngatifambei alright ko tikafamba ukanzwa chinzi warotera nini tichaita sei zvine base unongorega kuita chouongorarama handii ungade kupikisa mazuva amwari anenge akwana mazuva amwari nekuti ndini noenda kunzi ndipindeka asi kana uri iwewo pane zvinenge zviri mazuva amwari amen ita nharo dzako but hai kana wafa ifa